Eh, takafamba eh, pakutanga ndakambotuma mufana wawaikuda kuda kubatsirwa zvikasaita vachiti vanoda inini kusvikira ndakazosimuka ndikaenda ndikaita kuti vatibatsirire mwana zvosaka ndizvozvo mwana akabatsirwa saka chitaure izvo makazi chii kwakazi pano vakabatwa here kwakazi chii kufungirana kwapera here Simukai mai. Pamusoro mambo soti ndakupinda kumusha mai. Yes. Musi wekutanga takafamba baba mukuru havana kuenda. Mai zita. Magwenda tatya. Musi wekutanga takafamba. Baba mukuru akati ndiende na baba munini natete natete. Ndobva taenda kwatasvika takawirirana kuti mwana ngaambodzoke kuye kwaakamboburitswa shawi rikadini rikabuda. Ndobva tadzokako. Tadzokako rakabuda futi rikataura. Ndikati ah imi maita adoko ndiri kuda baba emusha. Dzokai motora handi baba ishawi. Todzoka baba mnini asipo izvozvi anonzi Simon andakatanga kuya nawo. Akapa baba mukuru feedback kuti ndiyo nyaya iri kutaurwa. Baba mukuru akambofonerwa tirimo kuti ah muri kudiwamo. Tiri kufunga kuti munhu uchamhanya kuwatora nemota. Zvinhu zvoitwa zvipere kana kuti iwo anogona kudriver ouya kwatiri zvinhu zvoitwa zvodini zvopera but izvozvo zvakatadzikana saka takazodzokera tikaenda kumba kwavo obva apuhwa feedback navo apuhwa feedback akamboida akakujika jika kusaida kufamba ndopaakazoti ahora ah, itoenda mangwana asi tirimo tine nyaya dzatakataurirwa tirimo Musikana akabudirwa zvaaindoita izvozvo pasi pane nyaya dzakataurika. Mbuya aya anoti ndiri kuona murume ane marori. Murume ane marori uyu mm, handina kuona ari aka zvakamira mushe. Inini ndakambotaura inini handidi pazviro zveku zveku inonzi kudini zvekufungira munhu tati aorit ah, imi madaro saka mati todini tikazi mudaidzei auye pano iri shavi riri kutodaidzai baba waite sei wauye pano so baba tazoenda navo tagara dzemhuri pane vamwe varume vari kuita nezvazvo nambuya waye mwana unofukidzwa jira kuti achitaura kuti baba ite sei anzwa Baba anoti a ah, inini kana chikatotaura munomu mukatoti ataure ndakutobuda ndakutobuda munomu ndakudini ndakuenda tinozosangana mberi yazve saka tochidini tiri kuti muzwe zvamakadaidzirwa nechinyi nemunhu ari kubuda baba akati handidi chamunoda imimi rapai mwana wangu kana mukarapa mwana wangu zvatopera fair and fine wanatete nanababa muna kuti hazvisina ndaa kuti baba ati chisabuda imi muchitibatsirai chinyi mwana Ndipo pakabva panzi endai motenga mukaka. Baba mukuru akabudisa zvora ravo rekotenga mukaka. Toda kuenda kurwizi toda koogesa mwana. Asi toda 120. Mambo hatidi kumunyepera panotaurwa mari vanhu havabudisi mari badzi kuti mwana arapwe. Imari dzangu dzinenge dziri kushanda. Zvikanzi hapana mari adai panapa izvozvi ne 30 dollars. Akanga ati 120 asi izvozvi panapa ne 30 dollars. Asi kana zvichiita ndogona kuona 50 dollars manje manje ndinofona 50 dollars inodii. Zveshuwa ndaka fonera munyana wangu ndobva aisa 50 dollars ubva yaita 8 tobva tawaka ubva tatoenda kurwizi kwedu ubva mwana agezwa agezwa asi a ah, toda kuti pamba paende kotsvarwa pano zvatoda kuita pamba bamukuru aripo taparadzana paya bamukuru akati a ah, ini handikumba imi muchienda imopedzisa zvirudii zviruda kuitwa ini aiwa Imi munomuka muri kuzoza kana zvisikaiti hazviiti ini ndakudini ndakandodara zvakanaka tobva tapiwa baba munini aya natete neavo ndobva taenda zvakaitwa zvakaitwa pamba zvikaitwa bva taparadza ndonyaya saka chakabuda chai chatichizwa hapana chakazobuda because chaida kutaura kuti chibvunzana nabamukuru chakarambidzwa akati handidi kuchizwa asi tirimo Zvakanzi tosvutidzana here fodya vanhu vakati zizi tazoti fambe fambe babamukuru akati ndikukumbirawo fodya akapiwa fodya akaisa pamoko aingodai fodya iya kudai havana kuisvuta vaingodai fodya gare gare wakaicheka pasi zviya Mami, akadii fodya iyi ndo babamukuru haamwe doro ndobva atora doro ndobva amwa zvobva zvapera zvakadaro ndo mafambiro atakaita mama. Saka saka hamuna chamakaita. Hapana chakaitwa. Ndipapindire futi mambo. Tagarisika pasi. Zvaataura pane paandonzvenga nekuti uyu anga aripo anauzwa hangu kuti uchataura wake kufamba kwawakaita ndiri sipo chandakati ndisafambire ndiripo ndizvo zvandaida kuti iwo wazwe wouya wondisunga mukoma wena une zvawakabata ndosununguka kuti oh, alright wadzoka iwawa nemwana wakatoti iwewe baba mukuru ndoenda ndinoona mwana wake nyemusikana uyu ndowe tinoona mukomana tisati tatobva panapo unoti iwewe une masoko awakanditaurira maitiro ari kuita mukomana ekudhakwa nekudidini asi wangu unombozoti uri nani pakuti unoseenza asi akandobata mari haiuyi kuma saka une masoko awakanditaurira ekuti hapana zvatinoita kana ukapasa bhengi wotipa mari yacho yese hatina chetinobuditsa masoko unoti waka akamubata iyi tiri mudare iroro zveshuwa handina kuda kuti ndizode kufamba usiku hwani nekunga ndiine shuwa yekuti wangafamba wari zvawakaita izvozvi chiitai kuti tirape mwana alright tikati iwe wakaromba mwana uri kurapwa here hazvisi kubatsira ngatiti imimi n'anga titaurirei akati iwe umwe wacho akati iwe vanhu vari kutakurisa bhegi rabiwa woziva uchirichengeta usiwo wariba hauna nyaya iwo maonero endiri kuita kumatare angu pane watatu iwowo mbuya awa vakati iwewe wakapfimba mukadzi uyu akakuramba ndosaka uri kunetsa ndikati ah, zvanaka nekuti inini iwe muri kutonga neuyu uri pano kuti paini pendakambomutaurira ndisiri inini zvendiri ngaabude pachena ataure kuti wakambondipfimba ndikakuramba saka hondo Zvikazi. Ndopindura inini here mambo? Haana kudaira nyaya iyoyo. Maini makambonyengwa here? Baba mukuru. Soko rakambosvika? Kunatsa kuti mainini ndinomuda haana, but pane musi wakauya akapfeka hembe yewhite nebhurugwa renavy blue, ndobva auya auya ndikati, "Bikirai baba wenyu sadza." Tobva tavabikira nefish. Akabuda akaenda, hapana chaakataura musi wacho, asi achingobuda akabva ati, "I miss you." Kutaura shuwa, kutaura shuwa, kutaura shuwa, iwo masoko handiatondera, handitauri kudaro ngezviya zviya zvamakanditi nyarara zviya. Ndinochizoti ngandingodzokerere titaure kuti inini munin'ina wangu wainge vachichema, ndazosainiswa tumapepa twekufesti twekuCABS, ndazoda wainga aine kakundocomplaina kaaiita kagarire kawaiita wari waipa pana mai. Zvozouya kuti pakaita kanyaya haanonoki kuda kutobata huro yake. Saka inini hana yangu yakagara yatoro zvisiri kuti inini ndega ndiri kutaura nyaya. Akandira kure. Izvozvo hazvina chii. Ipopo kutaura ake kuti ndakamunyora kuti "I miss you", handina. It's okay. Handina. Isusu tiri kuti chii? Chatinoda. Ende handifungi kuti ndinosvika ikoko mambo. Tiri kuti isusu chatinoda ndechekuti tiri kuti isusu mai kubva pane zvamaita kune here any changes kumwana? Musikana. Very good, ndiyo nyaya yatiri kudawo iyo kuzwa nekuti Pamusoro mani pandakangopedza kudaro kuSouth Africa masocial welfare anga akunetsa kuti mwana haasi kuenda kuchikoro. Wakabva aenda kuti mwana aende kuchikoro, wakatosvika zuro South Africa. Asi tiri mamambuya, baba mukuru akabvunzwa, "Hamuna here kupuhwa mafuta ered mukazora?" Akati, "Handi ndakatonotenga mafuta iwo ndikadini ndikazora." "Hamuna here mabhodhoro mairi amakasima pamba penyu?" Akati, "Eho, ndakasima mabhodhoro 2." Awari pano. Izvozvo kana nhasi mambo mukatipa vanhu Ngatidzoke pauyu. Alright, ngatingopiwa munhu mirai. Izvozvi. Mirai pamwe. Garai pasi. Bambo. Pamusoro changamire, pane pamwe matisarirei ini pfungwa kwandakaita. Jeffrey Tadya. Ndakasara tisina kugutsikana nevanhu vakaenda kutibatsira watakaenda kuona newechipiri because takaenda kuona mbuya wangu inawo zvanga inawo pechipiri anga ine mhanga nepekutanga pechitu patakazoenda nababa panga paine wangu vanga inawo, but pakataurwa nyaya dzakawanda kuti mwana uyu achirwara baba anga asipo kana anga azouya. Pane mujana wakatsakatikira mumusha menyu uri kuda mukadzi une zvinhu zvinofanira makadini makadzadzikisa, saka muchiona wana vasikana wese vasikadini wasikaroorwe. Saka ndo pakaenda koitadzogutsikana kuti zvambotaurwa zviya zviya izvo zvasvitotaurwa futi baba acho vari wauya anofange achitaurwa zvinhu izvozvo izvo zvisina kuzotaura. Saka ini ndaifunga kuti pamwe vanhu ava vameno kuti eh, tivatembe here kana kuti totsvaga vamwe vanotibatsirawo tisikarwisani nyaya yababa namai ava varume rwavo. Zvimwe zvakaita zvekuti dai kuti vanhu vacho kuti tange waona woita kawana because tinoshandira kure tese takati tsatsatsi. It's okay, munokwanisa kuti mukatarisa kamukati one motobva one kwamati one vatopenda. Zuva one motenderera. Ah, takaona drama takaendeko kuti titi tamaprofita takaona kutanga tototi ishu yedu igadziriswe maitiro aita tibe mawawe nezvitsverudzi tasangana zve nechipiri mwana wanyekwangura zvadai titoa vanhu vanotibatsira zvinhu zvedu zvifambe zvakaita sezitulani tacha zvifambe zvakanaka nekuti rakaitwa drama chaiyo. Imwana mawawe mapiwa nezinani. Vanhu vamaiguru Vanhu vakasajesta kuti kwakamboenda mwana kuya sinzi paine zvakambotaurika, ungatidzoke futi tizwe kuti vanodii. Endai kuzinatatu munovha mamwe musika mavatopiwa zita pakati nepakati nepakati. Makwanisa pane munozera takaitirwa drama zvikuine zvakawanda zvikuita. Uyu waenda kuti azani azoya nemumwana akachimusomapira. Isusu kufamba kwatakaita, iyi yakanga isi n'anga yababa, Fedhitaji. Iyi yakanga isi n'anga yababa. Kwatakaenda zvechokwadi takataura zvatakataurirwa, akati nababa. Takaenda kunotora baba, baba vedu obva taenda, anomboramba anopokana nazvo zveshuwa. Tikaendawo akatitaurira kuti aya ana mhosva, atakuriswawo bhegi risiri rawo, mbavha yakaenda kobaiwa kotorawo bhegi risiri rawo kuna baba wenyu, saka baba venyu haana mhosva, munganetsana nawo mahara, havana chavanodiwo chavanoziva. Asi kumashure uku zveshuwa idrama, zvaanga ambotaura handizvo zvaakataura. Tachikuti achanyatsotsanangurawo baba wedu aripo, akaenda kotichinjira nyaya. Ndo zvinoita mapostori, mukaenda mapostori kana maprofita kana chii, wane policy yekuti asipo ndiye ane mhosva. Saka the moment that's why tichiencourage kuti chii, ingai muri muripo mese makakwana, ndo pamunoona kuti chokwadi rega kuti manje pakangoita one asipo chete. Anyway. Alright, nyaya yemabhotoro ari kutaurwa zvesho arimo, ende handi kunyepa. Pane dambudziko rodandasangana naro, kubirwa pamba neni, ndobatsirwawo zvichicherera mvura idzi pamba, mbavha dzibatike. Zvesho izvi kana mukandipa munhu wekuenda naye, ndinomuti chera apa. Zvakawanda pamba chinonetsa, chinonetsawo zvakawanda iwo mabhodhoro iwawo, zvinhu zvinoiswa mumabhodhoro kakawanda ndo zvinhu zvinochinja with time. Saka imimi chaako manje chacho kuti mimi muchiverify kuti zvinhu zvenyu zvamakachitorera ndizvo here zvichiri, because otherwise munokwanisa kunga mamutoona imimi ka makuti munofamba nenyoka mumwe imwe musikazvizivi, ndochiwani chacho. Asi izvo zvandotora nezvazvo zvine 4 5 months. Mwana une 5 6 7 5 years. Months iyo bambo. Mwana une 6 years. Unopiwa mushonga weraki bambo, kuzisai muchikwama kamudzi kakadai so. Mai wababa wangu ndori ariri basa rake. Wakanditi usabate mishonga. Baba akanditi usabate. Chiendai muone mabhodhoro abhiwa. Right, thank you. And next case. Ndochibondora, ndochibondora chete. Tichkach MTV inokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinovhundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Tichkach MTV, mondosubscribe ipapo. Musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya. Musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka, kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tichkach MTV, tinodzifambira. Ndochibondora, ndochibondora chete.